tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy pamhepo yatinoita muchishona. Tinoimba kuti makava nesvondo rakanaka, gadzirai kuropafadzwa zvakanyanya nhasi. Haleluya. Tichatanga iko zvino nenguva yekunamata. Kana tapedza tozoverenga rhapsodi redu ranhasi. Mushure mazvo tichava nenguva yekuimba nekurumbidza Mwari. Tinokurudzira kuti mubatane nesu patine tichiimba nekurumbidza. Haleluya. Mushure mazvo tichadzidziswa shoko raMwari namufundisi. Haleluya. Iko zvinoda kuti tingonamata titende Mwari nokuda kwesvondo rakanaka ratakava naro neshoko rese ratakadzidza musvondo rapfuura. Ndoda kuti unyatsozvinyengeterewo pachako uchitenda kuti shoko raMwari rawakanzwa riri kubereka zvibereko muupenyu hwako zvinoita kuti uenderere mberi mugore rino. Ngatinamatei. Baba, ndinokutendai iko zvino, ndinokutendai nesvondo rakapfuura ratakava naro uye zvinokudzidza shoko kwatakaita. Ndinokutendai nokushanda kweshoko renyu muupenyu hwedu. Ndinokutendai kuti umwe noumwe akanzwa shoko pakati pevhiki rino iri akaropafadzwa, akashandurwa, akakurudzirwa muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuti shoko riri kubereka zvibereko muupenyu hwedu, munyama yedu, mumuviri yedu, pane zvese zvatinoita mumhindu dzedu. Ndinokutendai nokukurudzirai, nokukurumbidzai, nokupambiri kwamuri muzita raJesu. Ndinokutendai nokuti chero nhasi patinonzwa shoko raMwari hatisi kuzoramba tiri zvatanga tiri, asi kuti tiri kukurudzirwa, tiri kuenderera mberi, tichikura mukuziva imimi, tichikura munyasha dzaJesu Kristu muzita raJesu. Ndinokutendai zvakare kuti shoko iri riri kubereka zvibereko, mweya uye upenyu muupenyu hwedu. Patinorinzwa nhasi tinenge tava nechimwe chinhu chekuti tinogona kupupura kuti zviro kwazvo shoko remusi wakati rakandidzidzisa, handisisiri wekare. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Haleluya. Iko zvinoda kuti tinamate zvakare. Ndoda kuti mugonamatira hama dzenyu, mudzinamatire kuti shoko iri ramakagamuchira iri risangoshanda mamuri chete, asi kuti ripfuurire imimi mugone kuripupura kwavari, mugone kuudza hama dzenyu shoko raMwari. Zvakangonaka kuti hama dzenyu dziponeswe. Bhaibheri rinotaura kuti tenda kuna Jesu ugoponeswa nemhuri yako. Imimi ndimi mutori panzvimbo yaKristu iko zvino, kuti mugone kusvitsa vhangeri kwahama dzenyu. Saka ndoda kuti iko zvino tingonamatira hama dzedu kuti dzigamuchire shoko ramakagamuchira iri. Ngatinamatei. Baba, muzita raJesu ndinokutendai nehama dzedu, ndinokutendai nekushanda kweshoko renyu muhama dzedu, kuti iko zvino patinovaudza shoko raMwari, chero pavachaverenga marhapsodi, pavachanzwa shoko iri, pavachasangana naro, tinonamata kuti mweya yavo izaruke, vagone kuona kunaka kwenyu, vagone kukura mushoko, vagone kurigamuchira muzita raJesu Kristu. Satani, ndinokudzivisa pahama dzedu, hauna chekuita paupenyu hwavo, asi kuti mweya yavo yakavhurika iko zvino kuvhangeri raJesu Kristu, uye pavanorinzwa vachaporeswa nekuponeswa, uye vachava vadyi venhaka yaMwari sezvakarongwa neshoko raMwari muzita raJesu. Baba, ndinokutendai nokurudzirai nekushoko renyu, uye kuti parichapinda muupenyu hwoumwe neumwe mhuri dzedu dzichashanduka muzita raJesu. Varwere vachigamuchira kupora kwavo, vanoda batsiro mune zvimwe zvinhu zvoupenyu hwavo vachiwana kubatsirwa muzita raJesu. Baba, ndinokutendai nokukura kweshoko renyu mumhuri dzedu pane zvese zvatinoita muzita raJesu. Haleluya. Iko zvinoda tingonamata. Ndoda kuti pauripa paungotora nguva yekunamata nendimi. Bhaibheri rinotiudza muna Vakorinde kuti unotaura nendimi unovaka mweya wake. Saka nhasi pauchanzwa shoko raMwari, ndoda kuti mweya wako unge wakavhurika. Saka ndoda kuti utore nguva iko zvino zvikuru sei unyatsonyengetera, asi kuti uchinyengetera uchitaura nendimi uchivaka mweya wako. Ngatinamatei. Haleluya. Mashekere bosataria mande likazete brashta liyate kanteria kasha brade montoro bosaka likabonde baleke de brashta liya rabashaka mante bosa braka dere bonda rotoko male brashta liya trakase braliko mande masaka ya bashaka raba likaraba setele brode bosa monto boya rabashaka lintekizo mante baleke de bosa shekere braka maleterebo libaradaba shekerebo santarabaya kashabaya kanterebo sata matekere brade likaraba shantarabaya muzita raJesu Kristu. Haleluya. Baba, ndinokutendai muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kuti tiverenga rhapsodi redu ranhasi ratinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti unoshanda nesimba raJesu. Haleluya.
Mateo 28 ndima 18 to 20 inoti, ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Mufundisi Kristu anoenderera mberi oti, mundima yatavhura nayo, Jesu vakanga vari kutaura nevadzidzi vavo. Vaivazivisa kuti vakanga vapiwa simba rose, iri isimba rinobata kudenga nepanyika. Izvi ndizvo zvatinoonawo muna vaFiripi 2 ndima 9 kusvika 10. Ndima iyi inotaura ichiti, saka Mwari wakamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu mabvi ose afugame, ezviri kudenga nezviri panyika nezviri pasi penyika. Mwari Baba vakapa simba rose kuna Jesu, vakavapa mvumo yekutonga zvinhu zvose. Jesu havana kupiwa simba iri nemadzishe enyika ino. Havana kusarudzwa nevanhu kuti vashandise simba iri. Mwari ndiwo vakaronga kudero. Unotova mutemo wavakadzika. Mwari voga ndiwo vanogona kuita chinhu chakadai. Haleluya. Zvino Jesu vanotaura kwatiri vanotenda, vanoti, ini ndakapiwa simba naMwari Baba. Simba iri nderokutonga zvinhu zvose. Imi chiendai nesimba iri. Endai munoparidza vhangeri. Endai munodzidzisa marudzi ose. Jesu vakapa simba iri kukereke. Vanoda kuti kereke idzidzise marudzi enyika. Vanoda kuti ivadzidzise kuti upenyu hunoraramiwa sei. Iwe une simba rawakapiwa. Simba iri riri muna Kristu. Rakakwana, rakazara, hapana chakaipa chinogona kukudzivisa kuparidza vhangeri. Haleluya. Hapana dhimoni rinogona kuita izvi. Hapana rima rinogona kuita izvi. Unogona kuparidza vhangeri kose kose. Marko 16 ndima 17 kusvika 18 inotsanangura vanotenda. Inoti, zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu. Vachataura nendimi itsva. Vachabata nyoka. Kunyangwe vakanwa chinhu chinouraya hachingavarwadzi. Vachaisa mavoko pamusoro pavarwere vakapora. Haleluya. Mwari ndiwo vakataura kudai. Vakanga vari kudzika mutemo. Mutemo uyu unozikamwa mumweya. Iwo unogona kutaura muzita raJesu. Izvi zvinoreva kuti unenge wakamiririra Jesu. Nokudaro zvinenge zvichiita sekuti Jesu ndiwo vanenge vari kutaura. Haleluya. Nokudaro ita zvinhu zvose muzita raJesu. Shandisa zita ravo pakurarama kwako. Usarega dhiabhori achiita zvaanoda pauri. Mudzivise. Shandisa simba raKristu kumudzivisa. Dhiabhori anozotiza, haagoni kuita nharo. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa mvumo yekushandisa zita raJesu. Zita iri rinotonga mazita ose. Parinotaurwa, madhimoni anodedera. Misungo inodambuka. Mikova inovhurika. Makomo anoputsika. Saka ndinoenda nesimba rezita iri nhasi. Ndinokunda pane zvose zvandinoita. Ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Johani 14 ndima 12 kusvika 14 naMabasa 3 ndima 6. Mwari vakukomborerei. Iko zvino tichagamuchira vaimbi vatipe rumbo rokurumbidza Mwari. Makanaka, makanaka, makanaka Mwari. Makanaka, makanaka, makanaka Mwari.
makanaka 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 Mwari Baba. Oh, makanaka Mwari wedu, makanaka makanaka Mwari. Tinotenda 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 Jehova, oh tinotenda Mwari wedu, oh Isu tinotenda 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 Mwari Baba, tinotenda tinotenda Mwari wedu, tinotenda tinotenda Mwari. Rumbidzwai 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 Mwari wedu, rumbidzwai rumbidzwai Mwari wedu, oh rumbidzwai Mwari, rumbidzwai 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 Mwari Baba, oh rumbidzwai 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 Mwari, rumbidzwai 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 Baba edu, oh rumbidzwai, oh rumbidzwai, oh rumbidzwai. Nokuti makanaka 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 Jehova, makanaka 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 Mwari, makanaka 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 Mwari wedu, makanaka makanaka makanakisa Jehova, makanaka makanaka Mwari. Tinotenda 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 Mwari wedu, tinotenda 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 Mwari wekudenga, tinotenda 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 Mwari. Shakabosantarabashaka. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi, oh pasirose, hakuna wakaita semi Jesu, Jesu, hakuna wakaita semi, ndataka ndashaiwa, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi pasirose, hakuna wakaita semi Jesu, Jesu, hakuna wakaita semi, ndashaiwa
hakuna wakaita semitenzi Baba Yesu, hakuna wakaita semi pasirose, hakuna wakaita semi Yesu, hakuna wakaita semi. Oh, hallelujah. Shararabosa kama shanterebosa. Riba baba santa rabosha kama santa. Kama shanta. Hakuna wakaita semi Yesu. Hakuna wakaita semi Yesu. Ndachaka ndashaiwa pasirose. Haleluya. Zviro kwazvo hakuna wakaita saJesu. Ndo zvatanga tiri kuimbirwa nevaimbi vedu. Tinoda kutenda Mwari nokuda kwekuimbirwa kwakanaka kwakadaro. Hapana munhu wakaita saJesu, hapana Mwari wakaita saJesu. Hakuna zvemumwe Mwari kunze kwaJesu Kristu. Tinoda kutenda Mwari kuda kwaizvozvo. Ndinokuchingamidzai zvekare kuchechi yedu yepamhepo yatinoita muchishona yeChrist Embassy. Ndokuchingamidzai munamato wesvondo rino ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Ngatitangei nokunamata. Baba, tinokutendai, ndinopa mbiri kwamuri, ndinopa rumbidzo kwamuri, ndinopa kudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kukunaka kwenyu. Hapana wakaita semimi Jesu, hapana wakaita semimi Mwari. Hapana unoshanda, hapana unobatsira sezvamungaita imi. Tinofara kuti tinovimba nemi, tinofara nokuti imi ndimi ruvimbo rwedu. Pamuri ndo patakagara, ndo patakasimwa, ndo patakasimbiswa tiri. Tinokutenda, ndakutenda ndako munamato uno, munamatira muno mumwe ari kupinda munamato uno nesu panguva ino. Tinamata kuti muvape kuzarurirwa kweshoko renyu, shoko renyu ripinde mukati muupenyu hwavo nowashandura nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai Mwari. Amen. Haleluya. Nhasi ndinoda kuti titarire zvekare chimwe chidzidzo chatakapiwa namufudzi Chris vanova mutungamiriri wedu. Ndoda kutanga nokuvatenda saizvozvi, tivatenda nokuti ndo vanotipa mukana wokuti tisangane tichinamata saizvozvi, tichirumbidza Mwari, tichidzidza shoko raMwari. Ndiye mudzidzisi wedu, ndiye mutungamiriri wedu, ndiwo mufudzi wedu. Vane chimwe chidzidzo chavakatipa chatinoda kushandisa pamunamato wedu wanhasi. Kwanzi Mwari havakundikani. Iri ishoko rakakosha chose, kuti Mwari havakundikani. Vanhu vakawanda vanonetseka, vanoshaya kuti vangawana batsiro kupi, vanenge vachingomanya-manya kwese kwese. Dzimwe nguva vamwe vanofunga kuti Mwari vandinonokera, dambudziko rangu ranga rida kukasirirwa kudarika zvaraitwa izvi. Aiwa, ndoda kuti muzive nhasi kuti Mwari havakundikani. Ngatitarire muna Nyumeri 23 ndima 19. Kwanzi Mwari haasi munhu kuti angareva nhema, uye haasi mwanakomana womunhu kuti ashandure pfungwa dzake. Ko, anotaura akasazviita here? Anovimbisa akasazadzisa here? NdiMwari vanotaurwa avo, havana kufanana navanhu. Dambudziko rine vanhu rinoita kuti vanhu vakasire kufunga kuti Mwari vandinonokera. Imhaka yekuti mukushanda kwedu tajaira kushanda navanhu vasingagoni kuchengeta shoko ravo. Saka tikange tava kushanda naMwari tinorangarira kumborasiswa kwatakaitwa navanhu. Totarira zvino, nokuti kana uchishanda nomunhu unotarira mafambiro ake nezvaari kuita namashoko ari kutaura, woziva kuti panapa hapana kwandiri kuendeswa panapa. Saka vanhu vakawanda ndo dambudziko ravanoita, vanoshanda naMwari vachirangarira mashandiro avakamboita navanhu. Kuti ndikaona zvaakunonoka kudai ndofunga aiwa, ndakuda kutorasiswa, regai ndifane kuzvionera, regai ndifane kuzvibatsira. Mukuda kuzvionera kuzvibatsira kuya Mwari vanozouya nebatsiro yako, iwe wabva wamhanya kumwe, wamhanya kun'anga, wamhanya kune zvimwe zvakawanda-wanda. Haleluya. Tinodzidziswa ipapo kwanzi iwe unogona kuisa upenyu hwako mumaoko aMwari. Chinhu chaunogona kuisa, unogona kuisa upenyu hwako mumaoko aMwari, ukavata, ukazorora, ukakanganwa. Hauzofaniri kutyira kuti pane chakashata chingaitika kwahuri. Iyi inotori vimbiso takaipiwa naMwari, ivimbiso yakaropafadzwa, ivimbiso inonyaradza.
Mwari vanogona kukuchengeta, ziva izvozvo. Vanogona kukutungamirira, vanokutungamirira negwara ravakakurongera. Uri mugwara iri unosangana nekushanda kwavo. Mwari vakatendeka. Haleluya. Mashoko aya ngaadzike pasi pomwoyo wako, ngaagare mumwoyo mako, usakangamwa, ngaatungamirire zvose zvaunoita. Mwari ava vanogona kuvimbwa navo, havambokundikani. Magwaro ane vanhu vaanotaura nezvavo. Vanhu ava vakawanda, vakanga vakatarisana nezvinhu zvakanga zvichida kuvatorera upenyu hwavo, asi vakasarudza kuvimba naMwari. Haleluya. Nokudaro vakawana zvishamiso. Vamwe vacho kunoti Shadrach, Meshach naAbednego ndivo vamwe vevanhu ava. Mambo Nebhukadhinezari akanga arayira kuti vanhu vose vanamate chifananidzo, asi vakomana ava vakaramba kuteerera izvi. Haleluya. Nokuda kwazvo vakakandirwa muchoto. Choto ichi chaipisa zvikuru. Haleluya. Vakomana ava vakatenda muna Mwari. Mwari ava ndiMwari vasingakundikani, vatanga tichitaura nezvavo. Zvino nerutendo rwevakomana ava, rwakakurira. Vakabva vawana chishamiso chavo. Hazvishamisi kuti munyori wamapisarema anotaura achiti, muna Mwari ndinovimba, handichazotyi chinhu, ko munhu ungandiiteiko? Haleluya. Tozverenga muna mapisarema 56:11. Mwari havakundikani, havakoniwi kuita zvavanotarisirwa kuita. NdiMwari kava, havana chavanokoniwa. Zvaungatarisire, kana vachitarisira kuti vanogona vachakupa mari, havagoni kukundikana kupa Mwari kuzodzoka kwauri voti undiregerere mari iya yatanga tavimbisana iyaya handina kuzokwanisa ndichiri kubatanidza. Havana chavanobatanidza, havana chavanokiya, havana chavanosunganidza. Vanotori nedura racho nechekare. Havatofaniri kupiwa nguva kuti ndokupai nguva yokuti mundiitire chakati. Aiwa, vanazvo zvose nguva imwe chete. Haleluya. Saka kwanzi zvino Mwari ava vakundikani. Izvi zvinoreva kuti shoko ravo harikundikanivo. Denga ringapfuura, nyika ingapfuura, asi shoko raMwari richaramba riripo. Haleluya. Izvi zvinofadza, zvinonakidza. Richavapo nekusingaperi. Izvi ndizvo zvatinoziviswa neBhaibheri. Shoko ravo rinouya kwauri nguva yose, rinouya kudai riine simba. Simba iri rinokwanira kushandura zvinhu mauri. Nokudaro ratidza kutenda kwako mavari nhasi. Haleluya. Tora zvavakataura sezvinhu zvechokwadi. Haleluya. Zvitore sezvinhu zvechokwadi. Ivo havakundikani, nokudaro shandisa shoko ravo nhasi. Ivo ndivo Mwari wekubwinya, ndivo vane simba rose, vanogara nekusingaperi, ndivo musiki wokudenga nenyika, ndivo zvekare mutongi wekudenga nenyika. Saka ndokurudziro yandinoda kukupa nhasi, ndokurudziro yandoda kuti ufambe nayo, kwete musondo rino chete, asi mugore rose. Mwari havakundikani. Ziva izvozvo, shanda navo, famba navo, wakagutsikana kuti havana chavanokoniwa kuita. Vanhu vaunoda, nokuti dzimwe nguva kana tikaona sokuti vanhu kana vakaona sokuti Mwari havasi kundiitira zvandanichida, kazhinji kacho vanhu vanopedzisira kumaya kuvanhu. Vanhu ndo vanotozikanwa, vanotova nomukurumbira wokurasisa vanhu. Ndo vanotozikamwa kuti vane zvavasingagoni kuita. Munhu wakakurasisa zuro munhu haasi Mwari. Munhu wakakurasisa marimwe zuro munhu ndokuoda zvekudzokera uchitiza kuna Mwari. Haleluya. Uye rimwe dambudziko rinoitika ndokuti vanhu vanozoda kuuya kuna Mwari kana zvimwe zvose zvaramba. Kutuka Mwari ikoko, chero pakufambidzana kwatinoita savanhu, kazhinji kana ndikakuona wava kuzouya kwandiri wambomhanya-mhanya uchinditenderedza, uchindinyenyeredza, uchindisiya, uchimhanya-mhanya, wozouya kwandiri. Dzimwe nguva vanhu unonzwa wava kutaura vachiti kwanzi, wazouya kwandiri kano kuti zvazoramba. Nokuti wanga wambotaridza kuti hausi kuda kuuya kwandiri. Deno wanga wabatsirwa kwawanga waenda waisazomboуya kwandiri.
asi wauya nokuti vamwe vese nhasi vakurasisa. Handiwo mashandiro atofanira kuita naMwari. Haufaniri kumhanya kuna Mwari nokuti wazorasiswa navanhu vese vese. Haufaniri kumhanya kuna Mwari nokuti nhasi hauchina muhoro. Haufaniri kumhanya kuna Mwari nokuti vana chiremba vakundikana, vati chidzokera kumba unorwara uriko. Tanga naMwari nokuti ndo vanogona zvese. Ini ndinofarira mupenyu wangu, ndofarira kuti ndisati ndatombofunga imwe batsiro, ndoda kutanga ndashandisa shoko raMwari mukati muupenyu hwangu. Kana ari marwadzo mumuviri mangu, handidi kutanga nekwinini, handidi kutanga nepirisi. Ndinoda kutanga naMwari. Haleluya. Ndinoda kutanga ndataura shoko raMwari. Kana pane zvimwe zvinozoitika pamberi, asi ndatanga neshoko raMwari. Asi chinondinakidza ndechokuti mukushandisa kwandoita shoko raMwari saizvozvizvi, handimbozofaniri kumanya zvekumwe. Ndo chimwe chinhu chinonakidza. Ndatotanga neshoko raMwari, ndatotanga pazvinoperera zvese. Haleluya. Saka ndo kurudziro yandoda kusira, ndo shoko randoda kuti ubate naro, ndo shoko randoda kuti urangarire iroro. NdiMwari vasingakundikani. Ndo chidzidzo chatapiwa. Asi kuda usati wazvarwa pacha, hausati wava muKristu, mashoko atinotaura aya hausati wakugona kuashandisa mukati muupenyu hwako, unofanira kutanga wazvarwa pacha. Saka ndoda kuti ndamate neweko zvino kuti ugamuchire Jesu, uzvarwe pacha. Ingo kota musauso wako uri pauri ipapo, onamata uchitevedzera mashure mangu uchirevesa. Iti Mwari Baba vari kudenga, ndinokutendai nokuti imi makandida mukanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa. Tikana ndikatenda kwavari ndisafa, asi ndiwane upenyu husingaperi. Ndinouya kwamuri nhasi ndichikoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinopupura nemuromo wangu kuti Jesu ava ndivo vavaishe woupenyu hwangu, ndivo vavakutonga upenyu hwangu, ndivo vavakuhutungamirira. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu, ndichipupura kuti ndazvarwa pacha, ndava mwana waMwari, ndava chisikwa chicha. Zvinhu zvekare zvapfuura, zvirwere zvekare zvapfuura, matambudziko ekare apfuura, zvese zvava zvitsva. Ndava munhu mutsva, ndava noupenyu hwavaMwari. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Ndinoti makorokoto makuru ndo chinhu chikurusa chatichaitika mukati muupenyu hwako kubva pawakauya pano panyika. Saka makorokoto makuru wava mwana waMwari, wochitanga kurarama somwana waMwari, wochitanga kurarama uchitevedzera shoko raMwari ratiri kudzidzisa pano. Uye nhasi haafaniri kunge ariwo magumo ako kusangana nesu pamunamato sezvizvi. Ndokurudzira kuti uchiramba uchingouya wochiita kereke ino, chechi ino yapamhepo, woita chechi yako, chechi yeChrist Embassy yova chechi yako yaunopinda svondo rimwe nerimwe. Ndakunamata iko zvino zvekare, kuda kunamatira iwe nevamwe vanoti handisati ndagamuchira Mweya Mutsvene, nokuti upenyu hwechiKristu haungoraramiwi nesimba revanhu, hunoraramiwa nesimba raMweya Mutsvene. Unofanira kubatsirwa neMweya Mutsvene kuti ugone kurarama upenyu uhwo. Ndakunamatira iko zvino, ndakunamata newe uchitevedzera mashure mangu kuti ugamuchire Mweya Mutsvene. Iti Mwari ndinokutendai nokuti ndava mwana wenyu, ndakazvarwa pacha, ndava chisikwa chicha. Ndokutenda nokuti makandivimbisa Mweya Mutsvene kuti vagonditungamirira, vandisimbise nokundidzidzisa. Ndinokumbira kuti mundizadze naMweya Mutsvene iko zvino. Ndogamuchira Mweya Mutsvene mumweya mangu, ndichifara kuti ndagamuchira Mweya Mutsvene ava. Ndaakugona kutaura nedzimwe ndimi, ndava nesimba rokurarama upenyu hwechiKristu. Ndinokutendai, ndokurumbidzai nokushanda kwenyu kwamaita. Mweya Mutsvene ava ndo vachanditungamirira, ndo vachandidzidzisa shoko raMwari, ndo vachandivhurira magwaro ndianzwisise muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai. Amen. Zvakare ndinoti makorokoto makuru wagamuchira Mweya Mutsvene, wazadzwa naMweya Mutsvene, wava naMwari mukati muupenyu hwako, wakufamba uri munhu akatakura Mwari. Haleluya. Ndakunamatira iko zvino, kutora nguva yekunamatirai. Ndakunamatira kana wanga une zvinorwadza muviri mako, ndoti pandonamata saizvozvi usimudze rutendo rwako, nokuti chimwe chinhu chiri kuitika mukati muupenyu hwako, mukati menyama yako iko zvino.
nezita rajesu kristu. Baba, ndinokutendai nezita rajesu kristu. Ndinokutendai nokuda kwomunhu umwe nomumwe wapinda munamato uno nhasi. Ndinokutendai nokuda kwevazvarwa patsva. Ndinokutendai nokuda kwevagamuchira mweya mutsvene. Ndinokutendai nokuda kwegungano rese rabatana nesu panguva ino nezita rajesu kristu. Ndinonamata ndichitaura ruoko rwenyu pamusoro pavo nezita rajesu kristu. Pane vaberekwa patsva ndinotaura kuti zita rajesu raakuzikamwa pamusoro pavo. Vachafamba musimba ramweya mutsvene vachikurira zvinhu zvenyika ino muzita rajesu kristu. Ndinotaura kuzvirwere kune vari kurwadziwa munyama yavo iko zvino. Ndinotaura kuzvirwere zvese ndichidzingira kure nezita rajesu kristu. Ndinodzingira kure kurwadza kwemusana. Ndinodzingira kure kurwadza kwemisoro nezita rajesu kristu. Ndinodzingira nhuta kure. Ndinodzingira mukondombera kure nezita rajesu kristu. Ndinodzinga mweya yese yetsvina kubva muvanhu vese vakanditeerera nezita rajesu kristu. Ndichitaura kuporeswa. Ndinorayira kuporeswa kwenyama yavo muzita rajesu kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Ndinokutendai nokuti chishamiso chaitika mukati muupenyu hwavo muzita rajesu kristu. Nyama yavo yashanduka, upenyu hwavo hwashanduka nezita rajesu kristu. Ndinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndinokunamatai. Ndinotaurai ko zvino toropafadza svondo ravo rese. Vachafamba munyasha dzenyu musvondo rino rose. Vachafamba murugare rwenyu nokuchengetedza kwenyu. Hapana wavo achaurirwa netsaona musvondo rino rose nezita rajesu kristu. Upenyu hwavo hwakachengetedzeka, hwakachengetedzwa naMwari muzita rajesu kristu. Haleluya, haleluya. Ndoti makorokoto endoda kutenda zvikuru nokuti wabatana nesu pamunamato wanhasi. Tisati tavhara ndangokuzivisa zvinhu shoma shoma. Chokutanga chandoda kukurudzira nchokuti chiita chechi ino ive chechi yako yaunopinda. Haleluya. Kana wanamata nesu pamunamato wokuzvarwa patsva, ndoda kuti utinyorere, utitumire shoko uchitizivisa kuti iwe ndiwe mumwe wevanhu vagamuchira Jesu pazuva ranhasi. Izuva guru, izuva rako rawaberekwa patsva. Toda kuriziva, toda kukuziva, tigonamata newe tichikurangarira pamunamato yedu. Kana mune zvamunoda kuti mubetserwe pakunamata, titumirei shoko zvakare. Toda kukuzivai, toda kutaurirana nemi tichibetserana, tichinamata pamwe chete. Haleluya. Uye patinoita munamato sezvizvi, toda kuti muite tsika yokukokawo vamwe, muchiungana pamwe chete nevamwe, muchipinda chechi iyoyi, muchipinda munamato iyoyi makawanda muri boka. Uye mapinda saizvozvo tizivisei kuti mapinda munamato iyoyo, motizivisa kuti muri kuropafadzwa zvakadii neminamato iyoyo. Tinokutendai, tovimba kuti Mwari vanokutungamirirai, toziva kuti Mwari vanokutungamirirai musvondo rino rose muzita raJesu Kristu. Haleluya.